Saka kujobe kurugara nani? Apa ndogara ndega. Uchibhadhara rent nei? Ndokuenda kuma-peace job nevamwe muzimbabwe kana vachinge vapana pachinge paine mukana. Kana pasina? Kana pasina zvakatongooma sisi. Une makore mangani? Fortunately ndine 24. Okay. Right, tegai wamwe guys, share life mutega wamwe, tegai share life mutega wamwe. Share life mutega wamwe guys. Makandida anzi nasitorara pano. Wanga uchida kunorara ipi naye maka? Kunorara pano ndo pako. Kunorara pano apa ndo pako chaipo. Madekwane, madekwane abudzi. Network isati tiri mashura. Munhu akura ari kutry kufona. Ndandati network yako ingati waka network yafangu kuti tira mashura panguva ino. Mapfeka masoksi kana asitovata pano. Kwanza mukucheka kuzvigubhu zvemafuta. Nida kuti mafuta usanyatsa kubuda ndiri kubika mafuta. Nida kuti mafuta isanyatsa kubuda muchigubhu. Hello Sissy Sleek, long time, how are you? Right. Takambira kuti musvike pa 600 guys. Takambira kuti musvike pa 600 then we can start the live. Guest aripo kudhara. Risi. Rutendo anosiyana. Rutendo mapurisa anosiyana. Hanzi moitei naisi smith. Ndiri kugadzira mafuta. Gadzira mafuta wena ari kutoifanga kuinda mangwana utana. Ndasi ndagadzira ndofunga 60 something andagadzira 60 something andagadzira. Ndakugadzira. Odai vanhu. Hanzi mkwasha wachisvike piko dai fufuso kuva kungofona. Wachisvike piko ipapa vanosvika. Andakudza here aiwa nazvedu. Muchitombo pane panichaenda kubhawaleti yakadai handichoiti ndinobika mafuta angu ndapedza pandinogeza nozvivatira. Right, fambai guys, tasarigwa ne 2 people tisvike pa 600. Right, atori 607. Right, tadzoka guys, ngatinzwei nyaya iri pano. Handitika right, mwanangu tadzoka tapa chirongwa tatove ku 700 tuko. Chitenga kutaura nyaya yako usasirire zvese utauri chiri pano zvedu. Mwana mai wako takateerera. Okay. Nyaya yangu yakamira yakadai so inini baba vangu namai vangu vakarambana ndine 2 years ndokubva mai vangu ndisiya ndokubva ndakura ndichirerwa step mother. Saka step mother vanga vasinga munongoziva kuti ma-step mother vanoita sei vana vanenge vasiri vavo. Panguva yachona wangu ndanga ndichiri mudiki saka zvimwe zvachona ndanga ndisina care nazvo asi zvakazonyanyonetsa pandaka kusipesa pa amai vangu vanga vasingatombofone kana ndaiti singatomboziva kuti vapenye kana kuti kana hama chaendaisiva pana. Saka pandaenda kuchikoro ndakaitold ake ndokubva ndatanga kubhadharirwa neorganization. Saka nokuti vakangotiwo kana vaingoti vana vanenge vari nani vanogona vaivobva vaita
pasi vabhadharira pakazotanga saka ndakatopedza primary level yangu zvakanaka pakazonetsa ndapandakada kuenda form 1 ndaenda form 1 ndopa pandakashaya mari yekuti ndiende kunotsvaka nzvimbo zviye zvinoitawo mutsvaka nzvimbo zviye saka ndakatozopiwawo mari yanga iri half school fees nemauniform nawe wisho wakangondipawo ndobva ndatanga kuenda kuchikoro paya ndatanga kuenda kuchikoro paya kuti ndichidzidza zvakanaka hapana kudzidza taingodzingwa kuchikoro zvichinzi hamuna kubhadhara mari taitwa sei tadzoswa ndakashingirira kusvika ndasvika form 4 because sometimes ndangopedza nguva ndichingoti apa mundoenda 2 days kuchikoro kwachona ndodzoka kumba ndotanga kushanda because wangu kumapurazi kwandaigara saka chainyanyonetsa ndechekuti inini pandinenge ndiripo pamba kana ndichishanda panenge pasina problem ndakaenda kuchikoro ndopaitanga nyaya manje kuti munhu wakaenda kuchikoro anosara achishanda panopamba ndiani asi vavo vana vaitoenda kuchikoro vaitobhadharwa zvese everything kana mauniform vaitoti kana akapfeka uniform haatodzogororo dzinge dzitori 5 dzakakwanirana kusvika pamusoma ndosvika muso friday saka ini ndakashingirira kusvika ndapom 3 form 4 second term ndopakazonzi vasina kubhadhara school fees hakukwanise kuregister ndobva ndatongoona kuti handina kubhadhara school fees yacho handina plus mari yekuregistration handina kwandinoiwana ndobva ndatongogara handina kuzoenda kuchikoro saka ndakazoti neshungu nokuti ndaive ndanga ndiri naniwo pakuchikoro ndobva ndati zviri nani hangu kuti pandinenge ndichishanda kumunda wazvavanoda ndishande ndichigara papurazi pachona regai ndishande ndoita se ndorimo padikidiki pangu saka pandakarima padikidiki ivo vanambozvifungira kuti pamwe chivangoti apamwe sezvo munhu akugara pano regai mumupe aita searime ndobva ndazotengesa chibagwe ndobva ndati regai ndidzokere kuchikoro ndiwane kunyorawo at least ndakanyora form 4 zvinenge zviri nani saka ndakabva ndaenda kunotsvaka nzvimbo kune chimwe chikoro nokuti kwekwe kuti ndichidzokera kwandaimbozvidza kwekwe 900 years enge iri 26 bhadhara ari mayuni mungokashingirira vatinariko vanitoriko hama dzavo ndakati ndichamboedza kutsvaka ndobva ndatoenda ndobva ndakangoenda 1 day ndobva ndatovawana ndakawana vari mukoma wamai ndo vandakawana vakati wamai vako varipo vanogara kujope saka ndakati ndipe ndokumbirawo namba dzavo ndizotaurawo navo saka paive nevaigara vavaigara navo vakati watinoti ivo uchiita se chanovaudza kuti mwana angaida kutaura nemi saka pavakanovaudza vakabva vati handiita se handitode zvekunetswa chisiyana inini after that saka handisi kuti vakazofunga sendo pavakazotanga kuti chindipai nhamba dzemwana aenda kutaura naye akuti avaizodzidza kuno kuSouth Africa saka vakabva vandiudza kuti pandakabva ndatanga kutaura navo vakanditi chuya kuno kuSouth Africa ndikati mama indoda kudzidza hangu kuZimbabwe zvangu zvikanzi kana usingadiregedza inini ndobva ndati panguva ino handisina option sezvo pandakatozopedza ndandasira pandakazopedza kunyora nokuti pandakazonyotsora kunyora pachona pavakaziva kuti ndakuenda kuchikoro ndakabva zvinhu zvaya zvakabva zvatokwidza ndakazodzingwa mushure mekunge ndobva ndakarota muchisi munhu saka the following day handambodya ndobva ndatoona chikafu chechi chirasiwa ndabva ndaziva chokwa ndandaisiwa kuya ndopa ndakaudza baba kuti inini ndaisiwa chikwana chikafu chandakasiro pachakarasiwa ndauza kuti ndakabva vakabva vatondituka ipapo ndobva vatonditema kutoti nanhasi mascratch makaichi nandooneka kumeso echidhina vakandichibva pana hausi mwana wangu saka ndakabva ndatonogara kune imwe shamwari yangu ndopandakazopedzisa ndakunyora saka panguva yese pandaitsvaka amai apa ndakanga ndiri kusamway pandaitogara kweshamwari saka zvakazoitika ndezvekuti ini ndakabva zvandiri kugara kuteerera zvavari kutaura vakati asi pasi 2 weeks kana kuzombotaura nezvokuti kuchikoro kana ndobva watongonyarara kuti wakasvika sei kuno kwakatora passport handina kutora passport vakangonditi huya vakati hazvikundichambisa
Alright. Ini ndanga ndisingatodo asi nenyaya yekuti ndasina option nokuti kwandaigara kugara chaipo chaipo ndobva ndanga ndisina. Papa yanga iri first time yakakusangana namai yako? Yanga iri first time ndakatanga kutosangana kubva ndine vamanototi ndinototi ndinongopa estimation ndine 2 years nokuti vamwana kuti ndandine gore ne6 months saka ina ndinyatsora ndabarwa kana kumwedzi mingana chaicho. Ndauya kuno pane kuti havachataura nezvanofanira kuti chipiri saka vakazongondisiyawo nemurume wavo mino murume wangu waona mumwe ndokutongoenda ini ndobva ndasara ndeandeka paya ndopa ndakati mai ndazvandasara ndiendeka ndakaramba ndakagara rent nechikafu ndinodya ndopa ndakatanga kuti asi chingoitawo mabhizi job panenge paenda paona vamwe nemazimbo wandinge ndangoonawo ndichingobvunzirawo chingochairawo mayadhi kusvika pandiri nhasi pano. Saka ipo zvinezvi handiri kunyepa vasini vese vakateerera ndinotoda kuenda kumusha but kukunosvikira kuchana hapana shungu dzaitovepo ipapano ndaitongobva pese apa ndinge ndichingounga ndichingozama kuunganidza kuti ndakapasi pandenge ndatobata kana 100 rand ndeicheza pasaidi ndichiti maybe ramangwanawo pamwe zvinhu zvinozochinjawo mwari vakandiropafadza pavandakadzokera kuchikoro ndichoti pati kuti ndichidzokera kumusha iko zvinhu ndinofunga kuti ndinodzokera kupi chaiko chaiko nokuti kusvikira kwachona amai vachona vakanditiza kwapapo kwaina havatu vanenge vachindivaka ndokwandakadzingwa ndakatombotemwa nyaya yachona maiko zvino vari kupi handitombozivi kuti variko ko pavakaparadzana vaivepi pavakaparadzana vaigara pavakaparadzana namunamba pavaigara kupurazi ndori vaiko zvino handi wakanga wauya kwavari kunoko ukazobva kwavari wakavasiya varipi? handisiri ndakabva kwavari iyo ndo vakangobva nokutongoenda ina nditomboziva vanongondoudza kuti vari kuinjira pawakasvikira pamaigara mise ndipo wakakusiya? Ndipo vakandisiya vangobuda vakatakura hembe dzavo vakariva pasi? vakatongobuda havanambotakura kana hembe dzachona dzimwe dzachona vakatongosiyawo dziri momba imomo? ndakazobva ipapo pamba pachona ipapo panokuti zvimbekini shamwa dzena ndo dzakati aiwa ivo kana vatoda iso ivo vadi kutsvaga mukusiyana naye kana unotsvaga kana mukuku wako wokugarawo zvako nokuti mangwana futi zvinopa mutauro futi ipapo unoramba ugere ipapo. Vaigara vega mai avo? Vanga vaine murume wavo vaigara naye ndo vakangoenda nayewo pavakabuda vakuenda. Vanga vasina umwe vana? Kungutaurwa rinonzi tiri 4 but takatosiyana nababa kuti pa4 wachona ina handina hangu apa wandakaona iwani chete wokupedzisira. Ko mwacho vari kunzi varipi? Mwachona vanonzi vari kumusha but vanonzi vari kumusha mukuru wachona. Vanonzi vari kumusha mukuru wachona ina handisandambovaonawo vanotonzi baba wachona havatovaziviwo baba wachona. Hey. Yeah. Mai wako ni makore mangani mnai mwanangu? Anzi 1974 ndiri kuchikura kuti vane 1974 1975. Roti va 40 something. 46. Ha? Mai vata zvinhu zvakadaro kumwana wavo? Zvakaoma. Saka phone number yavo haipindi? Vakatochinja bozi ndakatotanga ndichitovabvunza kuti mama muripi muchimbuku ndichibvunza kupedzisira ndaimva vasingambodaire vaingobhulutika kupedzisira namba yachina isango icho. Hey, yamai irombe ya hairombe. Saka izvo zviri kungoramba nekuti unoenda kumarobhoti woiwanawo mapiece job wako sometimes wodii asi mwoyo wako uri pakuda kudzokera kumba kuti unowana kugara uende kuchikoro. Pane shongo dzangu ini nokuti hakuna wachona baba vaya ndakatoya zvokutomanikidzwa nokuti ndaitoda kuenda kuchikoro nokuti ndakaramba ndiri kuzimbabwe pamwe anokuti zvinonyandirwadza hangu handidi kunyepa. Vamwe vandakadzidza navo vachona vandaitoti shamwari dzangu dzachona vakadzatowo mayunivhesiti vamwe vachona vakatopasa chikoro
vaitoti vanenge vaitonditi ako tefu wakazodiwo tefu unozotiwo ndiwo waitotibatsira kuchikoro paya saka izvi zvinonyanya kundibata mufungo yangu. Saka kukuti ukadzokera kuZimbabwe pekusvikira ndo pasina. Ndo pasina kusvikira. Right, mwana uyu ane makore 24 guys. Ane makore 24 anonzi Devi. Saka shungu dzakada dzokera ke kuchikoro asi kudzokera kuZimbabwe pekusvikira ndo pasina. Achiuya kwandira chisanyaya yakaitoti ndanchikumbirirawo mutikumbirira kumadiaries anoda kuchengeterwa hake imba yake kuZimbabwe. Anti akavaka kana stand yakada kuchengetera pane pekuti ndigare zvangu ndichikwanisa kuti ndite mapiece job ndichizvinisa kuchikoro. Shungu dzake ndizoti aindirembere nechikoro akapasa form 4 yake musemunga azvirimira chikona chake akaproduce produces ake akatengesa akakwanisa kwana mari kuti adzokera anyore form 4 akapasa. Saka arikuda kudzokera form 5 ndo pane nyaya. Asi kuZimbabwe kokuinda hapana. Kwa baba akabva atemwa nechidhina uko achidzingwa. Kwa mai hakuna. Hadi muona mai ndio vatisa vainda. Saka kana pane ane imba yake kuZimbabwe anoda kuchengeta mwana ushu i24 years. Mwana kwaye ina handizoziva hangu zvimwe asi ndakamugugula nezuro. Mapictures ake aripo paFacebook amungonoona. Mwana mudiki. Mwana mudiki. Akatongwa zvokuti ukatomuona kuti nei kuna mai vanotiza mwana akadai. But vakatotiza mai. Saka madiaries handizivi manje because isusu tachitaura nyaya yevana ava yemuno muSA. Uyu mwana uyu anoda kuenda kuZimbabwe. Anomuona. Uni 5 O levels andi. Akanyora 5 akabuda neSA 5. Hanzi ndomutora hangu. Let me see. Pane munhu anyora comment. Okay. Mujumilinda. Right. Where are you, my sister? Urikupi? Where are you? Urikupi, Mujumilinda? Urikupi? Can you urikupi, my sister? Can you please send in a request? Because we need to know timwana arikwenda kunogara nani. Arikwenda kupi kunani. Hanzi anoda kumarisevhe kana kutown. Hanzi unoda kupi kumarisevhe kana kutown. Haina ndisarudza ndongoda kuti ndinge ndine access kuti ndingoenda kuchikoro. Haana kwanosarudza anongoda kuchikoro chete. Okay, Mujumilinda ati kugweru. Let ready to aid. Kunani manje ndira kuti kuedeka my sister. Can you please call me on another phone? Ndifonere pane imwe phone Linda. Ndifonere pane imwe phone yedu ya imwe yaya inofoni wayo. Tione kuti aufa tizive kuti mwana ari kuenda papi. We need to know kuti ari kuenda papi. And I have a house in Zima. I can pay for his fees. Yes, that's what we are looking for. Pedro Chisamba. So I'm having so many options here with the Pedro. Admin, are you taking Toraima command in Kiri admin? Dokumbro Mutore, phone yepa in phone of life. Mutore Maditos, Evan Vesa. Toraima details. Hello, Trudy. Hi, Mary. Please don't mention my name. Makawanda I'm watching you. I'm watching your thing. If someone can help this guy in getting accommodation, I will chip in for fees. Okay. All right. I'll chip in for fees and clothing. Right. All right. Okay. No, thank you, my sister. Bless you. Okay, need to hear for now. All right. Sorry. Ndakanga nakuti pani ndikiri. Pani munhu ari paline ndadaira phone. All right. Pane phone number isona andiselina admin ese vararumu kutora kamaningira ma screenshots anditi mutora ma screenshots because we need to have right. Idzo number dzekufona idzi number dzekufona idzi fona yapo toni number dzekufona idzi chifona iyi so far ndine 2 people and one anoda kuzobhadhira mafees ake saka their accommodation chifona itione kuti what are you offering accommodation ichi because we need to make sure kuti mwana uita set up zvakanaka. Ari kudi kuenda kupoli no ari kuda kuenda ku A level. Let him go ku A level. Andifunga kuti pane problem. Let him go ku A level. Shungu dzake kuda kuenda ku A level. Anditika aenda ku A level ikoko then also decide kuda kuenda. Saka atoti shusha madzake dzatoyi kuma university. Saka poli I don't think
police kwaari right now it's an option. Ari kuda kuenda kuuniversity. Ngatiite kuti madreams ake aite abude pachena. But if you want to go to university, my brother, I cannot limit you. You can go to university. If you want to go to Form 5 to do Form 5 and Form 6, you can still do it. Since you are so keen, one thing I like about you, and the main one is taken out to see the work of the pass or engineer, vakuda kutsvaga kana vakutsvaga nayo uauze kanti ndovaranga. We need to discipline here. Maiverudziva kadaro chii chakadaro maiverudziva kadaro right. Ndokumbira vafoni panhamba idzo, ndokumbira mufone panhamba idzo, ndokumbira mufone Linda fonai panhamba idzo na paida ngachiti ndinemba gweri ndokwasobhadhira vafisi. Ndokumbira mufone panhamba idzi, ndokumbira mufone panhamba idzi. Regai mwana uyu aite zvaari kuda. Kana tine vanhu vari kuda kubatsira vari kuchimuofa zvaanoda, iye ndiye anoziva zvaari kuda. Don't worry, kana tamutora tichatsvaga hama dzake so that they know kuti tamubatsira. Hapana kuti tingachengeta munhu atingazivi kwanobva. Hello Kola. Ndiraiti muri sei? Tiri pedu inini kuchivuka nachida kugara zvake kumba kwangu hakuna kunhu anogona kugara. Okay. Yes. Kuchivukupi? Kuchi wacho? Kuchivukupi my sister? Womuchivutatu? Yes. Okay, padhuze nechikoro. Muchivutatu chachani. Anenge achigarega? Aiwa, kune hanzvadzi yangu inogara. Vanozowirirana here nehanzvadzi yenyu? Aiwa, anowirirana naye zvokuti zvokuti yakutongogara wake. Oh. All right. That's one option yatinayo. As long aine munhu anobhadhara school fees isairipo inenge ijuzi, saka anenge aine zvinhu yatoita waanonesana naye. Okay, all right. Pachikoro padhuze anotongofamba netsoka. Okay, all right. Thank you very much, my sister. Right. Hanzi ndatobvunza foni yamai yake bhusaida kuti vafonere. Panzi mai vakachinja foni. Mai vakatochinja foni. Mai vakatochinja foni. Right. Taita one my sister vati vanemba kuchiva. Anoona. Taita one my sister. Guys, kana munhu achida kuita chinhu chaane passion nacho murege aiti. Tisachuzire munhu career guys. Hamuzvioniwo. Hamuzvioni. Let's not choose a career for somebody. Kana munhu awana vanhu vanoda kubatsira nemwoyo wake wese. Akati nini paupenyu wangu I wish to be an engineer. Let's support that guys. Kuti muchienda kunursing, iye pamwe asina mweya wenursing. Andimazviona. Chinhu kauchita ita chinhu nepassion. Andimaona. Ita chinhu chaunofarira. Tomutuma kuenda kunursing kuya asingafariri nursing iya. Andimaona. Halastiko. Let him do what is on his heart. In his heart. Andika chinhu chaane passion nacho. Andimaona. Chinhu chaane passion nacho ngatimurege aite chinhu chaane passion nacho. Ndokufunga kwangu woyi. Handizivi. Since tine vanhu vari kuda kuti aiwa kandosaka ari kuti arikuda kuenda kuchikoro kuti aite A level oenda kuuniversity. Ati A level itu yes. Pedro chisamba ndakabirira kuti afone. Ndakabirira kuti Pedro afone. Iwo paupenyu hwako naiDevi, paupenyu hwako chako chikongo chida kuzozvona. Hello. Asati aenda Pedro, we are still talking. Pedro, ndifonere ifona yanzvadzi, fona ipa number idzi. Pedro, can you please call me? Hello, hello. Hi, SIS MELLY. Hi, muri sei? Musha. Abla kuita masubject api paenda poyanga. Daira Devi. Mati andakunguzva. Ndikuda kuti masubjects api paelevi yako. Inini hangu pari zvino because inini hangu andakanyapasa ndibada ndisina imedzi zvekutoyandise.
hauna maths yet. Iwewe wangoti kana ukazoenda ukapedza chikoro ukapasa iwewe unoda kuita chipi? Let's say waenda kuchikoro nhasi wapasa, unoda kuzoita chipi upenyu hwako? Ndoita civil engineering. Civil engineering. Okay. Saka civil engineering my sister kuzoita chipi? Civil engineering haidi maths nema science subject, ma science guy. Nokuti inini medzi aina hangu handiri kufundira ndakandisina kudzinyora nokuti mari yangu handinayo aingopana masubject 5 saka ndakatya kuti ndakabvisa rimwe sezvo pachizonzi kuzimu uchizonzi unodiwa 5 O levels and above manje ndinenge ndatodona ndamu4. Okay. Saka unoda apa kuzonyorera maths? ndinogona kuzodzinyorera. Une science? A level yakachinyora maths. Science ndinacho. Inini option yandingati uye nayo pagomo refu. If you know gomo refu, I know the heritage. Then you stay in the school. Urefu ndekupiko? Refu mutare Chipinge Road. After 22 miles. Pane zvinonezvei? School. Boarding? Secondary school. Boarding school? I used to boarding, but I would negotiate my head teacher up your accommodation. So another alternative. Okay. All right. That's another one as well. Regarding Pedro angachiti anogara mwangu achida kuchikoro chibhadhara mafizi munhu wani. Ndiye wanachida kuwa. Naye kuva Pedro kwa mufoni neiko. Nokuti mukopa Pedro vakati vanomupa accommodation zvese achida kuchikoro ndachona soti zvezviri nani. Kana kuti uyo wegwerusu Linda wati ndinomupa accommodation ndachona soti zviri nani achinda padhuze pachikoro achidzoka kumba. Chero holiday wanenge ari kumbawo. But Gomorefu, it's a good school. It's a very good school and they teach very well. Anogona kuva good school but kana avharawo holiday unenge kugara pachikoro mwachinda kudzimba asikana. No, we'll find something else. You need no extra. All this stuff. Just an idea. Okay. Okay. Alright. Pakaipa tiregai tawana gomo refu zvakare futi panapa guys. Tine gomo refu tine chivhu. Tine gomo refu tine chivhu tine gweru. Taita 3. Tine gomo refu tine chivhu, tine gomo refu tine chivhu tine gweru. Tine 3. Antika Mkopa Pedro tamira tumfone ari kupi? Because tukuda permanent solution guys, we don't want a half solution. Tukuda permanent solution kuti mwana yakapedza. Antika akapedza chikoro. Anobva atotanga kutongwafa wari panzvimbo panenge wafika. Handibaona. Kana chienda kuuniversity wake otoenda kuuniversity. Right. And Pedro has kufona kadiwa ndakamira tamfone. Because Pedro akato offer ne school fees echo tinobhadhara fees. Linda has kufona futi. Linda fona kwegwerutiwe. Linda ngafone katinzwe tinyatsoonesa. Linda chifona tinzwe. Linda wegweru fona tinzwe. No, Linda ndiyo gweru. Linda ndiyo gweru. Linda fona ikana Pedro. School of Mines hanza hana maths. School of Mines wamuti ainde kwa hana maths. School of Mines hana maths.
Linda, fonai. Linda, fonai. Masainza now, da. Masainza now. Okay, all right. Saka Linda fona tine Linda tina chivu tine gomo refu. Tina Linda tina chivu tine gomo refu. Linda fona. Tamirira Linda, guys. Tamirira Linda. Hanzi Pedro ati kwaninga aenda kunogara acha provide food ne school fees. That is good. Right. Saka Linda fona. Linda ogweri fona. Linda fona. Linda achimwere mujumbi mu comment section, guys. Linda achimwere. Mukoma Pedro mwari wakusei zvakanaka. Linda uripo here? Linda, are you there? Hanzo never signs up in a day. Science only combined. Combined designs. Yes. And a combined designs. Exposure in city schools will need to be extra skilled. But you know, guys, I kind of poli which one to poli and still took accommodation. Then we can actually the port to the accommodation. To good accommodation first. And before I'm I could be calling. Thanks. Right. Saka pana papa taita oenda kuchivu padhuze nechikora neche. Oenda pachivu then kana waenda pachivu iwewe tata kuti isusu sezvoune 5 years maybe ukaenda papolytech anichoona tisingazozivi manje kuti kuchivu kune polytech here padhuze. Kuda kwashe uri kufona phone number yakapinwa palive. Kuda kwashe use the phone number that is pinned on the live. Use the phone number that is pinned on the live. Kuda, use the number that is pinned on the live. Use shandisa phone number yakapinwa palive.
usashandise phone number ina guest. Chivu haina poli manje poitwa sei. Hazani je poli asina miss. Anoita kana mechanic. Anoita kana mechanics child. Zoda metse ere mechanics. Anoita makosa akasiyana-siyana. Anoita kana diesel make, boiler maker, anda makosa iwaya ya makosi. Maskesi skilled kuno. Anoya kuno katotsvaga basa rakatoshanda basa katoita life yake. Hanzi chifa ina poli. Sapoitwa sei apa? Hanzi poli inoda metse. Saka muri kuti kudiko guys, ngataure zvinopera ka guys. Ngataure zvinopera. Hello? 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 Yes. Hello? Dzimai phone, zvimashe. Dzimai phone. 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 Dzimai phone kumashure. I wanted to say but my areas are in Harare and I'm seeing opportunities that one day before here. Saka musikana wanga shira zvegweri manje ari kunzidetera kiraperi papa pandipanetsa. Fees and everything. Since I will come out that he can pay his fees and scarf. Don't you have a plan B out of it? Tosaka tiri panapa tototsvaga kuti toita sei. That's why we are here. We want to discuss and see how best we can do it. Okay. Yeah, all right. Saka tozva anyway. All right. All right, sharp. Saka tikuda kuti guys long term toita sei. Denga akawana kwasa kupinda mugweru anogana kuinda pachikoro papolitech akaita lake anowana nzvimbo kupoli anotobva agara ipapo then tokuziva kuti tine munhu ari kuchikoro kupoli ikoko. Hello? Hello? Sipo makadi. I'm just looking life here now. I think as it is like Harare policy for engineering is there. In Cheromonasina made anogona kuita those people achitozonora hake sipo dziripo paHarare policy. Then zviri dzimwe tinogona kutsvaka namba dzemunhu ari I think principal wepapoli pacho ipapo anogona kutaurika nemunhu anotaurika naye wepapoli ipapo. Haina zvangu mafika akadaro then zita rangu handidi naro but nogona kuzongopawo something zvangu. That's my number here. I'm in Zimbabwe but I'm not based in Zimbabwe. Oh, mandi muri kuno? Yeah, that's my number. You're based somewhere in Africa. We don't matter for number. You know, no pay number to bring for I'm going to organize. I'm going to organize. And this is more quite difficult, but you don't want to be able to track them on. I'm going to organize, but you actually got it tough. Okay. All right. Because going to university for 2 years, to A-level for 2 years, things like that, I'm going to do my other than you end up with polyculture, then I get out and my agent after 2-3 years. I'm going to stand up, but they can't. I'm going to move from there and the polyculture. This is the 2 years A-level. Yeah, the show my husband, but the institution and I have no one on the 26. So going to police is a good option. Okay. Oh. So,
kubatsira nekutsvaga nhamba dzaprimo sapoona kutaura nemikusheni tione kufona namba dzacho kana kukadzi wanoenda dzitione kufona I think zvingatibatsira aiwa zvingatibatsira stereki maita basa ndanzi namba dzeinda dziwari right saka tikawana namba dzaprincipal togona kutaura navo toziva kuti vanga ivariko vayani guys toziva kuti vangamutora here ipo paya but still panobva kwazvikoro anoindepi tikuda long term solution pakabva kwazvikoro anoda kuindawo kuholiday mwana uyu anonangepi anomurikona saka tikudawo long term solution yekuti chero apa chikoro chikavhagwa anonangawo pakati anomurikona tikudawo solution ipapapa chikoro chikavhagwa mwana anonanga pakati kusiko kuda kuna tinedu vanhu vanoda kuzobatsira kuti kana akwanisa kuita setup aende kuchikoro but chikoro chikavhagwa anoenda kupi dei chekutanga tanga wana accommodation then otsvagirwa chikoro oenda kuchivhu kana tikwamukoma pedro aniti kwamukoma pedro kuti akusati kwaine magetsi akwasi kunogarika apa inenge ingori holiday chete anogona kuenda kwamukoma pedro ikoko andika onogara anomaona kozi inenge ichingori holiday chete minoti guys muri kupaonawo sei izvozvi devhu ari kuno kwakasiyiwa namai vaya kwavakatiza mai vakamusiya saka akabva anoda kuchibukuku kwake kwari kugara achiinda kumapeace job kwaanoenda achiinda kumapeace job haana imba ari kumapeace job ndokwanenge achigara achiinda kunoshanda kwariko but iye anoda kudzokera kumba asi kwokusvikira kumba hakuna ane muri kuona anoda kudzokera kumba ari kugara kukuku kwake kwari kubhadhirawo rende achidii kuda pauri kufona number yauri kufona it's not the correct number kuda number yauri kufona it's not the correct number fona panumber yakapinwa palive right guys ngatiye zvinopera guys ngatiye zvinopera mangwana tinogona kubata Monday togona kubata principal wekupoliko tovatsanangurira nyaya totaura navo haisi nyaya asi toda kuti mwana achisunga katizoti mwana ari kunanga papi anomaona achisunga kuno toda kuzati achisunga kuno kwari kunanga kupi ozonobva kuko achiinda kudikikiri achiinda kuchikoro saka iwe unokwanisa kuti pawere nhamba dzamugara wako daidei nhamba dzamugara pari zvino ina ndinondibona ndaishandisa kudhara ndavaishandisa pandavaya kuno handichisina ndoma dzaive dziri nhamba dzacho because truly speaking mwana wandikurevera nema we want to help you but we can only help you chine one hama yako yekuti taura naye tavauza kuti orit tikubatsira mwana ushu andiona inongozozvita upenyu in case of mangwana andiwana pakatika chinoitika nokuti iwo hatikuzivi techikuti ati mangwana pakatika chinoitika halo kola taswera sei ina hangu maisuggestion ndeyekuti since paita vaofa kubhadhira mafees zvanga zvakadi since everyone ari kuti kwarari utsvagirwa rumi yake then vanhu vongokontributawo rendi yake every my sister don't even go there why I'm saying that you guys you pledge pano palife kuti mwana ngatsvage rendi yake upay and imba
pamba yaya achitanga unogara mwana achida zvekutenga uchasaiva bhedhi chichichi. Of course the food vanenge vati vanogona kuvepo kuti vanobvisa food, but in the long run I want to be honest with you my sister, mwana uyu anosara yava rent yanosara yayangu ndiri one, and everybody will have disappeared by then, talking from experience. Muchati tiri kubhadhara todai mozviita mwedzi wokutanga chiti ngatikontribute pano kuzodzoka pano mwedzi wechituku kuti naye asikana kopaya handimaona kopaya vasikana dzangana handiona hapana uchabata kana one zvakusara inini majo handizokwanisa kurega mwana uyu achidi ndakutopindawo bhizi kuno kusaidi kwangu kunoku. Remember when ndika ndiri married handimaona wapawisaka katichita zvinhu pano saka tiri kuti akatonogara pamba pekuti hapabhadhabhuri rent antika zvitori nani tokuziva kuti ari kugara pamba paningi kana chichiunganidza chikafu pano chichingouganidza chikafu chichimendesera ipapo paningi pari kuendapo obviously panenge pane mibhedha panenge paine zvese zvikuru haana kana even nyangwe hama yake kuti hama dzekwababa vake yes I understand kuti haana relationship nababa vake kana paakaberekwa ko dzimwewo hama hakuna kana kuti anokwanisa kugara naye aripo akari kuti anogona zvipindirira pachifu. Ndofunga kana chiti amen kana ndawa sekuti ataura kuti hanzi hakuna kokuinda kutsvaga rubatsiro kumadiaris, it seems as if hapana handizivi. David aira mubvunzo wabvunzwa inini hangu handi chinonetsa ndechekuti inini baba vangu vachona vavanohamba chii dzakatowandawo hama dzachona vakatokurirawo kumusha kwaamai kunotonzi kuhama kwaiko hama dzavo vakatotanga kutokuendawo mamanje takatanga kutokuzivawo mamanje. I think ndandatova great sero kumwandu vakatotanga kutokuzivawo unoti kwaona kuti ndodzo hama dzavo ko hama dzekwamai vana sekuru nana vanina vamai hakuna futi hama dzekwamai handingadzimensheni hawo pana vanhu vanotozivikanwa chavo nemari dzavo but chinoita kuhama dzamai havatorode zvavo vamhena kuti chii chakatoinotoitika vanenge vanoita kuna mai vangu chaiko chaiko havatowirirana namai vangu saka hapana pavange nditore ivo vasingawirirana namai vangu. Yeah, it's very complicated. Yeah, akaita. Alright. Sisingeli tichiona kuti zvinhu zvabuda ndizvipi tichingosapota anything chinenge chabuda. Alright. Saka Dave, you watipa hama patoni because we need one hama before tatokubatsira kusvika kumberi. We need munhu wekutaura naye one hama andiona iwe unoziva zvinoita life mwanangu. We need to hatisi kuti tikuda kuisa kuhama dzako no, but we need to have hama kana ivo baba vako ivava ukatikakupatsa sekutsvakiro namba dzababa vako so that taure navo tivaudze kuti tachikumbira kuti mungoziva hatisi kutorai mwana kana tikudii mungoziva kuti mwana wenyu anonzi Devi ane sukuno tichange tichimubatsira zvakati takoti muzivewo seshona ino zvinongoitwa pachikuru chete. Ipapo handizokuramba zvangu but inini hangu airekomendi mukoma wamama wangu nokuti ndinotoona ani mwoyo uri wakanaka kungoti chete kwavo vakaroorwa saka kwavakaroorwa kwachono big family. Halo kola tiri right murisei Zvinorwadza chose inini handina mafundisi waniri munotoni ufuchizokwanisa kubhadharira school fees yake because angazera photocall munotoni then another thing iri muharare iri kure zvishana emapublic schools ufuti dzinogona kuzozvichidzirirei kana kana achida anogara chose munotoni parichondisoso zvimuchirunzi anenge achigara ega pane pachori pamba pakashimbuka chingisa pastendi papo pane ningikiri pane magetsi aiwa pane magetsi alright anozoverenga sei pakuverenga kavo ndatochadasola ndandira kune vanhu vari muchizirepawo it's another solution yandinayo havo izvozvo right saka tana inotori futi notoni neharare masendisiro notoni neharare but harare futi kuri nemapublic schools zvikoro zvinodzidzo zvamaprivate schools kana anozodhura machi anodhura plus chikoro zvari kuda iye akutodaka college hachisi chikoro chaicho ada kuenda college kuti at least akaenda kuteki zvitori nani kupoliteki iri muharare
Roxanne kuverenga ka semwana ari kuenda kuchikoro kapa. Kuverenga kapa. Semwana ari kuenda kuchikoro aniti. Akova ticheni anoiwana but kuverenga. Hanti tikufaitira kuti mwana uyu apedze apase. Anoverenga sei? Kungobvunza wangu. Haisi iye kuti chikana kudi luxury kana kudi pakuverenga. Okay. Alright. Saka iyo Harare yabuda iyi. Okay. Munongo mchingona chinhu chichinoita iyo mwana anozomutsvagawo kuti solution yaari kuda is best for him baby. Then you let me know. I think ndambokuisira message kuinbox kwenu. Paita vamwe vanoimba kuCheetown zvakare. kuCheetown. That's good too. That's good too. Pane vanoimba kuCheetown hanzi panongori nemunhu akutochengetawo payadhi papo. Saka vanogona kugara vese kuchitumbisa. Paita kuti munhu anoimba kuchitumbisa. Takutira kufanya yekuti kativerenge apase apedza zvitoupenyu hwake. But still mwanangu tisati tatombosvika kwese ikoko inoda kusvika pahama. Totaura nani, we need to speak to one of your relatives. Mwanangu, so that zvinhu zvako zvive transparent. Handiwaona. Zvinhu zvako zvive transparent. Tizivewo, handiwaona kuti yes. Kuitira ramangwana. Saka we need one hama yekuti tichataura nayowo tizwewo hama iyi tichiudzawo kuti mwana muri kumuziva here ushu momuziva here mwana ushu. Andika mwana akauyawo kwatiri hedu andika sevabereki vanongoonawo pasocial media achifolowawo ane nyaya yakati saka tida kuti mungoziva kuitira ramangwana tine nyaya yakati kamazuva apfuura yamukoma edha. Hanoona takazosvika pakutongovaviga tisingazivi kuti hama dzavo dziri kupi. Hanoona asi hazviri kuti havana hama kufunda zvinhu zvakadaro vanadzo chero newo unadzo hama ivo mai vako havakatongotiza zvavo. Handiona asi hama yako baba vako variko ivava asitori hama yako. Saka we need kungotaura ne1 chete kwete kuti tivahusise nyaya dzavo kuti makazodii munogara vaigara sei. Vazive chete. Iye ari kuzviwa tachuza taita maoptions akati wandei pano. Iye toda kuti achuzewo. Saka wati mai guru mukoma mama ari papi? Vari kumusha kuzimu. My team of I know very well. That's why ndiri kudaro. My team of don't you worry. I know very well. Vari kuzimu mukoma mai kupi kwacho? But apa pana chauri kunyara kapa mwana kuti kutsvaga rubatsiro. Hauna kutora zvakaipa pamusoro pemunhu panapa. Wauya kuzotsvaga rubatsiro kuti uende kuchikoro. Vari kuno kwazvimba. Kwazvimba. Alright, number yavo nayo handiti? Ndinayo. I think tikataka kutaura nengu. Saka ariko uchireko kwamukoma ipo kusingasvikiriki kuti. Kusvikirika. Zvokusvika ndinokwanisa kusvika but manje zvokuti ndizogara na mama wacho ndinenge ndakuto chinonetsa ndechekuti mama wako kune kwawakatoroorwawo. Family pachinayo family inotogwana kugara vachinetsana saka kuti ivo mama ndotoona kunge chido chekunditora vanenge vainacho but mufamily mai vakaroorwa. Saka mai vako vateza kana kutaura nendimi wavo kuti naiwe uri kuitei kutiza mwana? Takatombotaurika nyaya yachona vachitaura pandakatsvaga hama nokuti ndo pandakasvikira kumba pamama vachona vakatomboedzawo vakati kubvira nokubvira takatomboedzawo kutombotaura navo but zvakangooma. Alright. Saka sere machisa ndeyekwaniwe ndeyekwababa? Yanoshandisa ini anoshandisa kwababa. Sere ndiyo inonzi chii? Inonzi gandidzano. Gandidzai? Dzano. Gandidzano? Yes. Okay. Alright. Saka ndinonzi David Gandidzano. Davison. Davison Gandidzano. Davison.
All right. Okay. So you only can remember zamai nini. And it's like you want this you want go pana paita paita ndikiri paita tichitaura namai mangwana but tida kungohwa pfungwa dzako pane sofa paita notoni paita chivhu paita gweru kuti iwewe pachako unoona sokuti ndepapi paungada kuti unange unogara uri iwe pawaona pangakunakira ndepapi. Even kunotoni kuri right andisingazoziva kuti hangu kuti access yekudizvo ndongoda pane access yekuti ndisvike pachikoro chete. Pachikoro tikutaura chikoro chipi apa? High school here, tikutaura secondary school here, kana tikutaura college? College. Right. Ndisingazoziviwo kuti pane chikoro panotoni padhuze here. But I think Notoni handizivi, and I don't know anything about Notoni. Kuti kune chikoro padhuze here, handizivi. Inini polytech yandoziva, inini polytech iri mugweru, ndo yandotoziva. Ndiye yataurwa nehanzvadzi yangu Harare. Umeona? Niandataurwa nehanzvadzi. Anza hakuna college kunotoni, right? Kunotoni kwanza hakuna college. Kunotoni hanza hakuna college, saka toni. Handinda kutongoenda kugweru kwachona necollege. Uya kuenda kugweru. Right. Tombo bata musikana wegweru wacho timunzwe. Unless kuri kuti maybe tawana vecollege vati vanokwanisa kukupa accommodation kuchikoro, then weekend inonzi holiday woenda kunotoni kwachona andowana iwo chigara kuchikoro maybe weekend uchienda kuti that can be better. Weekend holiday ikakwana wotakura bag woenda kunotoni koko nokuti seems as if notoni ndiko kwawana. I think kangona kafuti pane pasina kushata, pane pasina kushata. So right, saka guys ngatiti apa panyaya haina kupera. Zvanhasi mangwana tombodzoka panapa tobata maiguru, totaura namaiguru first, andika totaura namaiguru tichivasivisa, then kana maiguru tazivisa chiripo chimwe chekuti mwana uyu guys right now andika anenge achida kuenda kuZimbabwe, kana tatoti arikuda pakati he needs to go kuZimbabwe kuti anoita settle up ari kuZimbabwe, and then achimirira kuti atsvage nzvimbo next year. Anoona achimirira kuti atsvage next year. Anzi ndinemba kuwa anzi mato imbazo anzi pane yakashara zvemba kupolitika munhu kwamutari. Chaione comment here. Pane comment achara zvokwamutari politech, achara zvemba kwamutari. Handisi. Right. Kana taura navo mangwana tadzoka pana taura navo guys. We need to confirm. Handi munoziva. Ndinemba anzi tikutsvaga comment. Iripo comment iri ngotisa. Ndineimba kwamutari poli iriko. Nolini uri kupi? Uri kupi? Muri kupi? Guys, ndinoda kugara ndakuudzai chimwe chinhu one. Handiti kana ndinoda kugara ndakuudzai chimwe chinhu one. Handiti kana muchinge mati muda kubatsira mwana uyu, handiti mamba pekugara. Hatizodi nyaya guys mangwana dzokuti takuzwa kuti mwana wako abuswa, mwana wako itwa mukomana webasa, mwana wako zodai. Handisi kuti mwana wako kushanda aiwa. Mwana anoda kutumwa nekuita mabasa. Mwana si vamwe vanhu vese anoda kutumwa achitawo mabasa zvikuita vamwe vanhu. Handi but hatizodi macases eabuse. Handi mazwa kubatsira zvino easy tichitaura panapa but kana tazvimazove nemuntu wotaura kunzwa nyaya dzakawanda anozvisa chikafu chakupera this that. Handika saka tichibatsira ngatinobatsira nemwoyo wedu wese guys. Handiti tinobatsira nemwoyo wedu wese kuti mwana anzi takes the whole village to raise a child. Handiti and the village it's you and me. The whole village is you and me. Anoona
saka mwana akaendawo unogarawo mwana anotumwa achiita mabasa achidii andimaona because mwana right pane kwamutsi handizivi nandichazivi manje kwaita mutare anzi nepoliteki andandamboti mangwana sezvo tati kupiwa nhamba dzavave kuharare politika timbotanga kubata veharare politika labara titaure navo hanzi handikupretoria alright titaure naprincipal vekuharare politic since nhamba dzavo dziri kudzi dziripo tivaprezendere kesi ishi katataura namai guru taura then totangira ipapo animaona totangira ipapo because we need to verify imwe nyaya iyi kana mwanangu imwe nyaya iripo kanona nyaya dzakafanira idzi mwanangu not kuti uritoti kana kuti kudii andika but nyaya dzakadai just to be very careful we need to verify nyaya dzakadai we need to investigate and verify because tine vamwe vanombozi vaimbozama kutora machansi vauya panapa chiti todowana rubatsiro vachitotumana mufamily mavo kuti indaiwo unosvikotaura zvakadai dziri nyaya dzokunyepa and then isusu tine team investigating team manje yakasimba vanapa inobva yanoinvestigata manje animaona yainvestigata kudaro manje tobva tanyatsochiyozonobata chokwadi zvinhu ndezvekunyepa animaona ndezvekunyepa kuna zvinhu zvakadaro saka we are going to investigate ndatiganda kudza ipapo we are going to investigate and get deeper because we want to help you hatizodi zvinyaya mangwana hatizodi vanhu vanouya nenyaya dzinenge dzemikusikana nekudididi nekunyepedza kana uchingori genuine hauna chekutya andiona because hatisi kuda kudzosera kuna mai vako nababa kwakutiza andiona tine chidangoti tikubatsire udzokere kuchikoro uitewo fulfill your dreams ndizvozvo so rega tikusiye urare I think paita wochinyatsodecide paita mutare asina chimboti mangwana timbotsvaka nababa veharara animaona vatsaugwa principal timbonzwa kana vakati kuchikoro kwavo vanokwanisa kuita kumupa nzvimbo then I think we start from there saka iwo worera usiku hana sondipiwa nhamba yemaiguru tosangana mangwana palive saka kumapizio paunoenda nguva iyi mangwana handisi kuenda handiripo ina pana ambondidana hauendi kuri kurobot mangwana eweekend weekend hakuiti kumarobot alright saka togona kuuya anytime then we call my guru totaura navo then we start from there asi tinenge takutotaura navo kuchenga tichene nokuti munhu wechikuru aiwa totaura navo masikati alright hapana chakai hanti hainetsi kupinda hainetsi kana kuipa totaura navo masikati alright mwanangu chirara undikandiro nhamba dzavo alright ndinotenda alright defi pakanaka tobatsana mangwana right guys manzwa maita basa guys manzwawo tokontinya mangwana tombotanga tabata maiguru first maoptions taanawo andika maoptions taanawo akati wandei asi chinhu chekutanga we need to get hold of mining first timbwewo kusaidi kwamainini kuti mainini vari kuti chii antimaona tonzwa kuti mainini vari maiguru vari kutokudini nyaya yataugwa chii yataugwa nemwana ushu andimaona then we'll start from there anti ndizvo guys anti ndizvo handizvo here guys ndizvo ka ndizvo guys anti saka tombotanga nekubata maiguru mangwana tonzwa maiguru kuti vari kuti chiwo chii maiguru vakauya mangwana then we start from there anditi saka guys ameno nyaya yemwana uyu manje nyaya yemwana wemusikari vana vemukadzi uya kuti koitwa sei panyaya yemukadzi uya I think mangwana zvitoripo zvimwe zviripo tobata masocial workers emuno but I think ichanetsa nyaya yemasocial workers emuno nokuti uyu munhu muforena
nyaya yemazimbabwe yagara kutonetsa muno. Hamene kuti masocial workers emuno achanzwisisa here kuti vanotora vana vemaforina vachengeti. Pachanetsa ipapapa. Pachanetsa futi ipapapa. Handisi kunzwisisa, handizivi, but it's just worth a try. Mangwana tobata masocial workers acho tonzwa kuti vanotibatsira usikana chikosa kutora vana ava vemunin'ina wedu vambotora vana. Animaona wotora vana mangwana, then we start from there. Animaona wotora vana tomboona kuti hanzi I got told all right. Hanzi plus ana mapepa ndo pacho pakunese papa. Animaona ameno hanzi vanotora right. Regai tinzwe zviro zvirongochinja everyday shumbresi. Don't be so sure. Ushamsika makana kuita kuti mobvepi toti Zimbabwe konzi hatitori ndaimo pasocial worker yamunangagwa todi anodaroka anodaro. Regai plus makana tifanwa kuti tiwane namba dzana baba vamangwana titaure navo dzevana timbonzwa kuti zvakamira sei. Titaure nenamba dzana baba. MaNigerians kazhinji havarasi vana vavakomana. MaNigerians havarasi vana vavakomana zviti, especially kana ari mukomana kashoma. Saka handizivi tichanzwa mangwana kuti zvinenge zvichifamba sei. Konzi muZimbabwe, you are coming from Zimbabwe, your country, you must take this to your country. Unoziva nemunhu chaitikuona mangwana chichi then tikutangira basa. Right guys, saka morera zvakanaka. Ndiregai ndimboita basa rangu ndibike mafuta angu ndipedze. Asindorana na one check. Asindorana na one because anofanira makusenseni. Pakuda paHarare apa makusenseni mangwana. Kombi Joburg bhazi Harare flying. Obuda kunze kwenyika wendi. Saka pakaipa. Wati Zimbabwe you must take to Munangagwa, your country. Who was the one who had it? You know them. Hanzi mukubikira meno mafuta. Saka guys morra zvakanaka ndika. Hanzi ngatisirare. Robveni handizopedzi chikokodzerera nemiba yandihopedzi kubika mafuta iwe. Woti mafuta ibasa chikuti pano. Ibasa che handihopedzi. Ndichada kunoshandisa kunomeutana wopo. Panchanomeutana nemashibha tawo. Mona. Guys, saka ndakwinda tobatsira mangwana ndika. Take care of yourselves guys. Love you so much. Momira mangwana momira 12 muna matandika mudzinge mweya nemadziza nemarudzi kutevera kumashure. Noda kuti step. Anditika. God bless you.